Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndauti munyatsosununguka pakuita pakutaura nditi ende kutaura nyaya ine handisiti ni sekuru handirape handione handiti sei handiti kuri sei kuCape Town. Hai kuCape Town hai kwakanaka zvako. Kwakanaka. Hai kwakanaka zvako. Handiti kana tiri kuZimbabwe kumushando ku. Kana ndiri kuZimbabwe ndiri kubva kunzvimbo inonzi Kumberengwa kuGaha. Oh okay. Handiti manengo yakareba zvakadii muri muno. Ndatori ne 5 months to 6 months asi ndatori nenguva. Ndogara muno muSouth Africa I think kubva muna 2005. Oh okay. Handiti nopara right mukoma. Tingati dambudziko ramunosangana naro mukati meupenyu rakamira sei? Handine dambudziko rakati kurireu randinoramba ndichisangana naro. Ndatori nekanguva katoti rebeu dambudziko iro richindinetsa. Ndine mhepo imwe yanga ichinditevera yatori nenguva ichinditevera. Ninoona ndakutoshayiwa kuti chii chiri kuitika nokuti mhepo iyi yanga ichindiita kuti ndisangane nokungovengwa nevanhu vese. Zvino kana ndichiedza kuti ndinyatsokutaurisisa kuti chinondiita kuti mhepo iyi iite kuti ndivengwe nevanhu vese chii, uye ndachingoona ziso renyika richingori pandiri, zvino chikava chikahlamadza kuti ko zvaitika sei, ndabuda pabani sei, chii changa chichiitika. Zvino ikava nyaya yanga yandinetsa kwenguva yakati kuti. Ndakaedza kumbodoti ndimboshingirira pasituation inofanana naiyoyo. Ndikaona kuti zvakuita sekuti zvandinetsa, uye dambudziko iro rakasvika panguva yekuti ndakatosara kadiki diki ndasangana nenjodzi yokufa chaiko chaiko. Nokuti ndaiti chiro ndichifamba kwaiuya mhepo, asi pamhepo iyi ndichiona munhu, asi munhu uyu achisvika ane fesi yemunhu wakatsamwa zvokuti aitorwa munhu uyu. Zvino ndikazvibvunza kuti mhepo iyi kuti isvikire kwandiri yasvika sei, nekuti hapana chendakabata chisina kururama pari zvino chandingatiwo ndingapa iri exhibit yokuti kuda pane munhu endakanganisira kana kuti ndanokora chakaipa kana kuti ndabata chisakarurama kuma elders angu vakuru vangu kuneve pasi, handisati ndambosangana ndambosvika pakuti ndabata chakaipa. Zvino dambudziko iri rakandinetsa kwenguva refu until nhasi ndichiona ndasvika kunoku. Uye dambudziko iri rakanditanga kukura kwaro. Dambudziko iri rakakura ndapinda kereke. Ndingati pakukura kwangu ndandichingori munhu aingonzi pane une damu raMwari, asi chaindikahlamadza ndechekuti neniwo ndakakurawo ndiri pamhuri taipira tichiita zveculture. Asi chaindikahlamadza ndechekuti ndaingonzi ndine damu raMwari, ndine calling yaMwari. Zvino ndikasvika pakunosubmita. Ndakanosubmita kune mumwe prophet. Iye wakandiudza akati tinokuona une calling yaMwari Muno muCape Town muSouth Africa kuRustenburg. Okay. Murume uyu ndakagara naye akati uchange uchigara muno mukereke kusvikira nguva yaMwariwo kana kuri kutiwo ava kuda kukushandisa. Ndakagara. Murume uyu ndio kuZimbabwe. Murume uyu ndio muno muSouth Africa. Okay. Murume uyu anonzi Prophet Aaron. Ndakagara naye 10 years dzose. Asi pakugara naye kwendakaita pa10 years idzi, kubva pendakatanga kugara naye ndaiva ndichishandira somunhu waikudziwa mukereke. Neniwo ndaitenda kuti mwana waMwari chero nanhasi hangu ndichine chokwadi kuti
anoshandiswa naMwari. Asi zvendakasangana nazvo ndizvo zvakandipa kuti nanhasi ndinozvibvunza kuti imhepo rudzinyi ndakasenga nokuti sezvo ndaishandira mukereke. Then pakasvika mhepo iyoyo, masvikiro yakaita mhepo iya yakandivhara. Ndakangoona nyika yose, ndichiona nyika yose, vanhu vese vari mandiri. Ndikaona ndakashama, chero nemanzwi aitaura mandiri. Chero ndichienda kutoilet ndaingotevererwa, ndaingoona vanhu. Chaiitika ndechekuti vanhu iva zvavaindiita vaindirwadzisa nyama. Ndairobwa, ndichiabhusiwa, ndichibatwa zvairwadza. Asi ndikada kuti ndinyatso kuti ndinzwisise kuti zvese izvi zvichiitika ende zvinhu zvaiitika pamweya. Asi munhu wemunyama kuti ndichiedza kuti ndimutsanangurire asingazvioni, dzonguva zvaimutorera nguva kuti azvinzwisise. Kusvikira nguva yokuti ndakagumisira ndabuda nomukereke, ndikati hai ini ndakonewa mukereke, ndava kudzokera kumba. Ndikadzokera kumba, asi zvakati zvakadaro problem yakakura zvokuti chero nebasa chairo ndasingariwani chero nanhasi zvazvichindondiremera kuti ndingashanda zvakanaka nevamwe. Chero ndine vamwe varongonditya, chero ndichiti ndinofamba apa vanhu varongoti tiri kukuona iwe, chero nechimwe nechimwe. Ende pezvazvakaipa ndezvokuti upenyu hwangu hwauchigara huri munjodzi. Vamwe vachipromisa kundiuraya, vamwe vachipromisa kundiisira mishonga, vamwe vachipromisa saizvozvo. Upenyu hwangu hwava upenyu hwokuti ndiri munhu wekungorarama upenyu husipo. Chero netariro handisisina netariro yokuti ndizvizive kuti ndiri munhu here kana kuti ndavangova munhu anoziva kuti ndinofanirwa kumuka ndakafa mangwana. Chero nokuvata chaiko chaiko zvazvichindiremera kuti ndipinde mumachira nditi ndinovata. Zvokuti chero nechikafu chaiko kuti ndidye chikafu zvazvinhu zvaindiremera. Marwadzo akanyanyisa kundipinda. Chero pezvakaitika ipapo ndakaona nyika ichisangana so like this, ukati chinhu chairola so. Then pasi ground rese kwaibuda chimhutsi so. Chimhutsi chiya chaibuda uchiona kuti chero panoda kutaura kuti panoda kukati pane moto unoda kublasta. Then nzvimbo yose chero ndaindichifamba so ndainzva smell. Ndisingazivi kuti smell nekwainobva kunyika iyoyo handizivi kuti ende zvaiva zvava kuitika chero physically ndichiita kuzviona kuti zviri kuitika. Zvikandinetsa kuti chini chiga chandasangana nacho. Zvino chero naizvezvi ndiri kuzvibvunza kuti sei spirit iyi isingabudi mandiri. Naizvezvi ndiri kufira kuti ndakashama. Chero ndichifamba vanhu vese vanenge vakandikomberedza. Chero chandinotaura handina kana secret yandinotiwo ndiri munhuwo unoitawo secret weupenyu muupenyu hwangu. Izvo ndinotaura kudai nomudzimai wandandichigara naye hatichagari tese, takadopesana. Chero kusangana chaiko zvava zvinhu zvava kutorema. Nechikafu kuti ndiwane chikafu ndada munhu uya unodorarama ndisina chikafu, handichashandiri vana. Chero ndichikumbira vanhu vanototya nokutosvika kundipa chikafu chaicho. Saka shuwa ndandichikumbirawo kuti mundibatsirewo. Handizivi kuti idhimoni rudzinyi rakandibata, chitema rudzinyi chiri mandiri. Muchigara naProfeti Aaron semunhu akatanga kusangana nedambudziko iri, ndazva muchiti hamuna kuudza vanhu. Handiti ivo semunhu akanga ati uya kuno ende ari munhu waMwari, makamudzero ndine mhepo yandiri kusangana nayo yakundiconfuse, handichazivi kuti chii chiri kuitika. Zvakaitika ndezvokuti pakaitika mhepo yape yakamuka. Ndaitoshanda ende mashandiro endaiita ndeyekuti ndaiva ndichishanda kwaitoshanda iwe Prophet kudistili. Then taitofamba netraka. Iye wanga ari munhu aizviziva kuti tiri kufamba netraka.
then musi wakaitika mhepo iyoyo ndakakonawa chero nokunosvika kumba uko kuchechi because ndaigara mukereke ndikaita zvokutumirwa vanhu ende vanhu vandakatumirwa vanga vari mukereke imomo vakauya vakazonditora kwenda ndakoneregwa ikoko kusvika kumba then vakauya vakanditora nemota akatouya akatondibata nemuhunu aitonzi mukufa anga ari muapostoli akauya akandibata nemuhunu akati pinda mumota hakusi kwakuri kwanzi kuda pfungwa dzangu dzadzakanganisika ndaingoona zviri live asi zvaiitika zvacho panguva iyoyo zvava zvisina kumira mushe profeti vakazviziva vakasvika ndikasvika kukereke vakasvika vakati vari kundinamatirira then vakandinamatirira ndikanamatirwa asi chero zvakadaro hapana chakachinja mhepo yakaramba ichindinetsa rikasvika zuva zvefuti peyakanetsa mhepo iyoyo zvokutoti ndandiri munhu anga achitonzi wakutoluza upenyu zvakaitika ndezvekuti wakauya profeti wakaita zvokufonerwa pakandobuda nedzipfuti ipapo zvichitonamatirirwa ndiri munhu ndaichitofangwa kutiza zvikati zvadaro paya vakandibata vakandikurura nhumbi dzese ndikasara ndichingori nepenti yoga underway then vakandinamatirira vakandiisa mujira ndikati ndaiswa mujira jira riya raipisa somoto zvokutoti ndaizviudza kuti jira iri ndakaposa ipapo ndakazvibvunza kuti isacrifice here iri kuitika nokuti ipapo ndiri mukereke kwai vanhu vaiva vachiita imwe fight yendandisati ndazviona muupenyu hwangu hwese kwairohwa kereke ipapo musi wacho ndichinzwa chechi chaiyo nebuilding ichida kumurudziwa chaiko kudzugwa yakaita noise pane gore rakaita dema ende vanhu vaiva ipapo kwaigwiwa zvisingamboiti profeti vava vari imomo then kwakune vamwe maevangelisti vamwe vomukereke vakamira ipapo ndinda ndakavatiswa uko then ndakavatiswa panzvimbo iyoyo then vakambondinamatira vakandidira anointing oil vakandidira vakandivhara nejira rakapisa ungati moto chaiwo kutsva ndikashawa kuti chii chiri kuitika iku ndarisina kupfeka ndakavatisiwa so straight ndiri mukereke saka zvose izvozvo zvaiitika ndakazvibvunza kuti isacrifice iri kuitika kana kuti pane zviri kuitika mukereke ende zvaiitika zviri muchechi ende chero hondo yaiitika iyoyo kuti ndizive kuti hondo iyi yaibva kupi ndinganyepa ndandisingatombozivi profeti vakabva ipapo vakanonamatira mumba nemetaivata vakasvika vakadira anointing oil vakadira anointing water vakanamata zvikaita zvekuti zvava kuita nani ndikazomutsiwa paya kukanzi ndipfekedzewe nhumbi ndikapfekedzwa nhumbi kukanzi ndinde kumba ndinovata ndikasvika kumba ndikapinda mumachira saka stori yose yaiitika nanhasi ndinozvibvunza kuti chokwadi chaiitika mukereke muya chii apakaitika zvinhu zvakawandisa zvokuti chero nanhasi handina kana nharo kuti ko zvinhu zvose izvi zvaiitika sei ndaiti chero munhu achingodarika sezvizvizvi ndainzva ndichida kufa achingodarika kungodaridza chero ruoko just achingotaura akungo just kungoita sotuno ndainzwa mhepo ichida kudubuda ndainzwa upenyu hwangu hwakasara seizvizvi ndisingatombozivi kuti zvose izvi zviri kuitwa nei ndakati kuda zvichaita nani saka nanhasi ichitaura kudai inotori nyaya yakatondikanganisa zvokuti chero izvozvi kungoti ko chokwadi chichi kutora nzvimbo
kuti dei zvazviri zvinhu zvokuti zvine chivanhu mukati dei zviri zvinhu zvakagadzirisiwa svika pakava nokudzorerana kana kuti pane matambudziko ari kuitika nokuti zviro izvezvi ndichitaura kudai ndiri kunzwa kuti ndiri munhu akashama nokuti noti kuti ndiri kutonzwa zviri kutoitika live zvokutoti chero nemudzimai ndichipinda naye mumachira vanhu vese unonzwa vachitotaura kutoti izvi zvakutopinda nemudzimai mumachira saka yairi nyaya yekutoti handizivi kuti ruvengo rwakaitika nokuti kwanzi panofungaira hosi pane moto saka zvinoreva kuti kuda pane something kana kuti kubata chakaipa chakaitika kana kuri kuti kuda yoko kukereke I think kuda pane something chakabatwa chisina kururama chakagumisira kuda zvakonzeresa kuti zvinhu zvose izvi zviitike nenzira yakadero nokuti chero izvezvi ndichitaura kudai upenyu hwangu hahusi kudzokererana ndaifunga soti kuda pachava nokudzokererana kuupenyu hwangu ndive munhu uya ava kurarama upenyu hunongori normali ezvamwe vanhu naizvezvi ndiri kuedza kuti ndinyatso kuti ndinzwisise kuti chii chiri kutora nzvimbo hazviri kuramba kuti kukereke makagara kumakore makani? Ndakagara 10 years. Ende maigara pachechi? Ndichigara mukati mukereke chaimo. Imi maona mukana ukutaura ndezvipi zvamakaita naprofeti Aaron zvamunoziva imimi kuti izvi hazvisi zveumwari? Ngatiti zvakaitika ndezvipi zvamunonyatsoziva imimi kuti kunyange tiri vanhu vainamata tiri mukereke asi zvimwe zvatakaita naprofeti ka izvi zvikaizvi hazvi zveumwari? Pakufamba kwandakaita nemurume uyu murume wenda ndakavimba zvikurusa ndainda naye taibuda tichienda kunonamata aitouya iye achitonditora toenda kunonamata. Maenda kunamata kupi? Taenda tinonamata kugomo ainzi Magalisburg ende gomo iroro chero manamatiro aiita aingonamata a normal prayer kuna Mwari pasina kana dambudziko kana dambudziko asi pakangohumuka mhepo iyoyo dzimwe nguva aitondisiya achiti Lieberman handingaendi newe kugomo nokuti situation yauri mairi handisi kunzwisisa kuti iyoyo ndainzwa iyo situation ndiri kuti iwewe naprofeti muchienda kugomo muchienda kumwe kwamainamata muchienda kumwe muchiita zvamaita pfungwa dzako dzichiri panguva ino chete zvaunofungidzira ndonge kana zviripo zvaunofungidzira kuti pane zvatakaita naprofeti ka semunhu wandaivimba naye asi ndakagara iye zvinezvi zvinhu zvatakaita hazvisi zveumwari zviripo here kana kuti hapana? Ndisingazivo ini kusaidhi rangu kutaura cho ndingati zvakadondana nokuziva Mwari handisati ndambomubata chakaipa handini ndamubata chakaipa asi mhepo yakamuruka haina kundibata zvakanaka. Ipapo ndapanza mubvunzo wangu uramba utidzokera kuti imimi naprofeti nekuvimbana kwamaita nemafambiro amaita pane here zvaunoti nhasi ukagara ukatarisa kumashure unoti wega paya kunyange taifamba tiri vazodziwa vaMwari izvi zvatakaita takambobuda zvinogona kuzenge zvakazosumudza mhepo iyi kana pasina hapana? Ini zvandingataura ndezvekuti murume uyu ainamatirira vanhu ende aiita basa iroro rokuti unoonavo semunhu unongo unoita zvaMwari aiita zvedzimvura idzodzi then aiita zvemastika emapepa acho iwawa awanamatira chete ngoti vanhu vamuzive. Ndisingazivi pakuti mamwe maprayers
iye anga ari munhu aingoita izvozvo zvinongori nomari chero paalta pake chaipo ndini ndaiklina ndini ndaiindapo waingotendera ini chete nomudzimai wangu yanga isiri nzvimbo yanga ichingokwirwa mumwe nomumwe chero iye chaiye waitoirespecta waitoionara nzvimbo iyo achituma imimi ndini ndaitori cleaner chero ndachinorongedza ndini ndaitorongedza paalta yake ndanga ndisati ndambombona achiita. Asi chinondipa kuti dzimwe nguva kuda nditi dzimwe nguva kuda pavanhu vetakakura navo tichikudziwa pamweya dzimwe nguva ndivo vamwe vanhu vandinoita sokuti ndine madhauti pakuti pakubata papa vamwe vacho vanga vasina kuva kuchena pamoyo pakukudziwa naprofeti panyaya yekuti dzimwe nguva vamwe vaizvitivo vanogona kuva nesimba kudarika profeti asi ivo vasingazivi kuti profeti wakatumwa nani. pationaika mukomeni imimi mega nemudzimai wenyu kana kuti imimi mega ndimaibvumira kusvika panzvimbo yakata seauta yanyakosha zvakaita sei nzvimbo inonzi svikai wewe chete uri 1 kwemakore isana kwenyu kudiwa naprofeti here kubvonzi iwewe ndiwe unofanira kungosvikapo uchivaklina chete uri 1 kana kuti iwewe nemukadzi wako ichokwadi. Profeti ini maonero angu pakufamba kwaaiita murume waiva ari sensitive panyaya dzokumabatiro wanga ari munhu yawaiita sokuti unohlira kuti dzimwe nguva unogona kukandirwa chinhu chakaipa sekuti sezvi ndandambobvunzwa kuti moziva kuti munhu unogona kutwa zviya zvokuromba vanhu vanozviita zvokuromba kana kuita masacrifice vamwe vanofarira kubata zvinhu zvisakarurama vamwe vanofarira kuti chero unogona kunokukandira chinhu chisina kururama chero paalta then uchisvika paya ugorohwa nechakaipa then wava munhu unogwara kana kufa. Saka munhu waya waihlira waiva ari sensitive panyaya dzokuziva kuti vanhu vanofarira kubata zvisakarurama zvokuti unogona kupinda mumaproblems. That's why aivimba ini as munhu waigara muchechi aiva andipa office yokuva awatchman ndiye ndaitongori awatchman then ndiri watchman saizvozvo ndizvo zvaanga akandivimba pazviri. Then zvaitika ndezvokudai profeti anga ari munhu uya anga asingatumaisaidi ndisingazivi kune vamwe anga ari munhu uya wakangondisa paposition yokuti I must be trustworthy nezvinhu zvamwari asi ndisingaziviwo kwaaifamba nokuti munhu unenge achipindawo kune dzimwe nzvimbo achibata-batawo zvakadero kumabasa nemafriends ake andisingazivi asi ndichitaurira panyaya straight yokufamba naMwari murume uya anga ari munhu ake aifamba naMwari asi chinhu chinohondiita kuti chindipe doubt pakuti izvezvi chero pamhepo iyoyo handiti zvazviri zvinhu zvaiitika tinoziva tiri vanhu takakudziwawo nevakuru ende tina mafamilies kwatinobva zvino chero zvazvakadero zvazviri zvinhu zvokuti yanga iri mhepo yaifambwa kudzingwa then kana yadzingwa mhepo iya kana kuri kuti ndandiri mwana wekumusha first of all as ari prophet ndini ndandiri the first person kuti kudzingiswe then kozoonekwa kuti kana kuti yanga iri calling yaMwari yo exposiwa then kana exposiwa zvoonekwa kuti ichokwadi mwana uyu akatumwa naMwari ende akuzodzewa kuti agone kushandira. Saka zvinhu zvokuti chero nanhasi ndisingazivi kuti kana kuti dzimwe nguva kana chidarikira ari maprocedure mamwe asi chinhu chinongoramba chindipa
kuita kuti ndinodhauta imhepo iyi inouya iri indirect because dei kwachikondi zvazviri zvakwamwari mwari wanga achifamba kuti andipe masimba okuti ndigwisane nemhepo inenge iri against than kuti mhepo iya indikurire ndogumisira ndisingachazivi kuti kana kuti dei zvazviri zvakwamwari then zvazvanga kungogadziriswa nenzira yekwamwari but kana kuti zvava kuva against ini then it means handina masimba pane zvokwamwari saka ndogumisira ndichiita sekuti ndinoita madoubt pakuti kana kuti iri anointing yokwaprofet iri yechokwadi then why then ndichihova defeated than kuti spirit iri pana prophet igone kukurira zvakaipa. Unoziva kuti mibvunzo yamuri kubvunza ndobvunza ndokukubvunza asi tiri kushandisa mashoko akasiyana. Saka imi ndimafana kunge muchindipa answer but alright imimi mukoma semurume unoziva kuti kana uri panzvimbo kwachiti uyu ane calling ane chakati hamuna here kuda kunonokerwa kusvika pana profeti mukatega ndizonotsvagawo masimba ekuti ndisumuke kusvika pana profeti ndobva nhasi zvasumudza mhepo yamukutaura nezvayo kana musina hamuna asi kana makadzifambirawo kuti sekuru mukoma inozva ndakamboda kudaiso but kwandakafamba kwega ndakazviparira ichokwadi nekuti chero izvezvi nokuti munhu haungamuvimbi kwaiko mumwe unogona kuuya ane fesi yegwai mukati nebere zvino ini ipapo pandinohoita sokuti ndinoramba ndichisara utsvawo pakuti ii profeti kana kuti dei kwakuriko mwana waMwari then ndabuda mukereke handiti saka pachifanirwa kuti pave neanondimiririra handiti kuti chero nepandinofamba nokuti kwanzi Mwari hakone aiwa mubvunzo wangu uri kuti imimi mukoma ngandibvise profeti imimi semunhu agara mutenezi mukereke ende muri pasi paprofeti ende muri padhuze naprofeti ende muri munhu ari kurumbidzwa kunzi kana ukaimba kana ukataura even kana matauro amuri kuita kwandiri anoratidza kuti ndikakupai mukana wokuparidza madhimoni anogona kubudawo handizi asi masvika ipapo hamuna here umbonotsvaga makwenzi aya handiti kuti ndakuda kusvika but ndanonokerwa varume ndisimbiseiwo semurume handi mazvona tese tinofamba saka da kuti mboreurirawo nhasi kuti hama dzangu but mirei munzwi panapa ichokwadi nokuti ini hangu chero mamiriro ezvakaita ndinoona kuti pane mamwe maweaknesses waye nini wandinofamba maari nokuti ndakadai kuti ndize ndisvikewo pastage iyoyo ndinokumbirawo kuna sekuru vandibatsirewo ndigone kusvikirira mamwe mastages okuti aiwa kumberi vanzodzi makadii makatonakirwa kane nyaya asi right zvakasvika kwamuri sei kana kuti makazoona chii kuratidza kuti hanzvadzi yedu pane zvinhu zvaakunetsa paari? Alright. Ini ndakambosvikako kwavaigara 2017 tine nhumbu yomwana wangu. Handina hangu kugarisapo ndakangogara chipfuurira ndichienda kuna baba then pakuzodzoka futi tikasangana navo vanga vari right. Ndikatombono attenda chechi yacho zvinhu zvaifamba zvakanaka asi pane speech yavakamboisa pataiwonekana tiri pamateksi vachiti pane munhu wandasangana naye akataura achiti kana ndakakutarisa pane chandinoona kwauri kuti but munhu yandaichimuona ari mafesi akawandisa ndobva zvakatangira but ivo vanga vari right then pandakazoti ndava kumusha vaifona vachifonera mai vachiti ini mai handichakwanisi kutaura sevezvi ndingangoti zvinhu zvangu zvangochinja life yangu yachinja ndakutaura semunhu yaunokakamira zvinhu zvangu ndogona kunzi taura mahwedzi 4 per day mai vangu vakadana mbuya washa vavo mai vemukadzi kuti uyai vomunze zviri kutaurwa nemukwasha vanyu ngatimbofambai handise vanhu vakuru handizoti vakafamba kusvika kumirepo asi vaiva nekufona again and again vachingoripota baba futi vachitifonera vachiti baba tumi vari kuti ivo chero vachindivhizitira because vanhu vaiva kurustenburg vese nana baba but vaigara kwakasiyana kana akandivhizitira amboiti kana 2 hours unoti ndinoteverwa nevanhu vokuchechi vanondirova ende zvose zvandinenge ichitaura pano vanozviwa saka handitendegwi kuti ndivhizite zvenguva refu
zvokuti chero isuwo kumusha chaiko kuvaitoratidza kuti munhu unorambidzika kuti avuye kumusha nekuti vakatoita makore vasingavuyi kumusha zvevese nomukadzi pakatomboita mabrothers emukadzi akati zvetakadi takambovhizita asi hatina kuona kuti welcome wakwacho kwakafamba zvakanaka saka zvinhu panguva yacho taingotitazwa kuti chongori chidhirama titi hamheno since vari vanhu vanga vaita time yakareba vasingavuyi kumusha then vachiti ndava muno mucape town vaifonazve nekuti ni pane pandakambovarota zveshuwa vachiti ndinobvadzwa pane basa randakapinda sebasa rinogwadza saka ndikavaudza upedziya ndobva kuti unodorevesa mwana wamai vangu zveshuwa upenyu hwandiomera handina ndomborohwa pane zvinondiruma ndakatomboposa ndafa ndakatombofriza soso ivo vaitawo asi sitaiti kana tikafonera mukadzi waiti vari right asi unyatsokunzwa kuti hasi siri bhuti vedu chaivoyo vatinoziva zvaiti kana ivo vapedza kufona tofonera mukadzi kuti chii chiri kuitika pana baba timoti hai hapana vari right takatoita makore tichingofona tikatombokonana nemudzimai wavo koi musembicho sokuti munovanza chinhu chatinonyatsokunzwa kuti munhu asi siri iye chaiye watinoziva ko chamuri kuvanza chinyi iye munhu achitaura kuti pane zvakadai zviri kuitika pandiri panzi vane vachinyepa vari right zvinhu zviya zvakaramba zvichingowedzera zvichingokura pakazomboita pamwe pavakangotiza mukadzi vakaenda kumusha nemasvikiro avakaita mai vakati masvikiro aita baba tu andikwadza vasvika vachitofamba netsoka nemazijaketi vakaonda zvisingatomboitoratidza kuti munhu wanga asina kugara zvakanaka paari kutoita sokuti pavari munhu yausisiri munhu chaiye saka mai vakagara navo vachivakwestion navo vachingorondedzera zvavo izvozvo same thing kuti inini handizivi chechi ndakapinda ndisina kuziva kuti haisi chechi yokwamwari saka upenyu hwangu hakuchazi kufamba zvakanaka pane spirit inonditevera munhu handikusiyana neni vaingoti munhu handi kusiyana neni handizivi kuti ndakamutadzirei chero tikava pachechi pamwe pokuti pane vanhu vanobatsira vanombozvipupura paya panonzi vanopupura handini ndiri kutambudzwa nemunhu uyu handisi kuziva kuti chaanondinetsera chinyavingonditeverera saka pane zvimwe zvinhu mukadzi unenge achivanza mukadzi havana kusiyana zviya zvokuti vakarambana vanhu vanodova nemusha asi ivo vari kutaura kuti nemukadzi hatisangani kana tiri mubedroom tava nenguva saka mukadzi katichimubvunza unoti hazvisi nanhasi unongoramba unongoti hazviziye zviri kuzimbabwe mukadzi vari kuno munhu akatobloka mukadzi wake havasi kutauzana isu kati aniblokai vaondazo kuti pane zvavari kufaitana zvavasiri kunzwisisana nemukadzi asi mukadzi haasi kuda kutaura iva vari kuti ndoda kutsvaga mumwe mukadzi nokuti nomukadzi hatichasangani nekuda kwei vanoti chero mukadzi wacho wakatombova nenguva yekuti wakada kuperekwa nabhuti akasvika akataura kwakuti nazviita ndiinde kana tikasiyana ndinofa saka hatizivi kuti chii chiri kuitika pakati pavo unoziva kuti pane zvauri kutaura zvisiri kutaura nehanzvadzi yako nemuromo wake watotaura iwe kuti pavakauya kumusha vaitaura iwe kuti ndakapindawo ndichiti ichechi ndiri kuvabvunza parotenderera ivo mozava machandikuti wazvona vane nguva yekuti kana zvikangovakwidzira vanotsanangura zvese pasina vabvunza vanongopinda mumba momunhu vodotanga kurondedzerani asi ukazovabvunza rava rako zuva vanoita sokuti vava kuvhinika vazonyatsokutaura sezvazvo kana zvangosvika vanotaura vega izvezvizvi pane dhera vasina kurara ipa palast week nokuti mwana watete ndiwo unogara navo saka pane kutaura kwavaidoita usiku kuti wo unondiurayirei wakandiuraya kudhara kwai vachitaura aromo wacho iye asi ini ndakazoti ndovabvunza kuti handakavakuchira hamuna kurara last night vanga vari munhu watazoti wakangamwa zvinhu zviya zvavanga vachidi panguva vane vachizvitaura vane vachitaziva kuti pane chimwe chinhu chavapa vari votaura zvinhu zvose vozvidudunyura kana chiya chinhu chinetumati vataure chikangobuda ukavabvunza vachaziva kuti kana ndakati kudini kana zvino ndo maitikiro anoita zvinhu zvacho mudzimai makawanana kuchechi hai mudzimai vakatoroora ndakatovaavose vachiuya kuno mune trust yamakapiwa naprofeti muri 2 nemudzimai wei yokusvika paouta handizvo ndizvo chaizvo orit chakazvinezvo chikuita kuti mune mudzimai musasanganichi zvaiva zvaakuitika zvacho ndaiti ndikasangana naye ndaitonzwa sokuti chifuva chese chichiri kuda kublasta nekurwadziwa ndaiti chero kuprivate uku ndainzva ndichirwadziwa zvokuti chero sometimes ndaitorwara chaiko torwara chaiko zvokudoti ndatogumisira nechitosvika chero just kungomubata koga zvava zvinhu zvakutotyisa saka zvava nenguva chero kudya naye chaiko kutoti tidye tese chikafu
zvaitori zvinhu zvaitonetsa chaiko ndivagara kutaurana kwavo kunotonetse kuzvi but vaiwirirana vaiwirirana nemavoisi vanoti kaiko kana ndikasangana navo pane mavoisi andinohwa achibva kumhepo ipapavangovafonera chete ipapa Zvinhu zvacho zvotosara chitori munhu anotorwara wafanira mudzimai totorwara chaiko zvototi totorwara kutopinda mumachira chaiko saiti ndimugara nani tinogara semfleti navo vanogara namwana wavatete vavo handiti muzukuru wasekuru tichaurire chini uri kugara sei nasekuru chinoitika kuna sekuru chaunotoziva kuti apa pane dambudziko chii chinoitika kunyaya ndechokuti ivo tajara ari munhu unoita zvechechi zvokuti kana chero manheru tovata chero chimuka makuseni munhu anoona mata asi manje ozozvitarisa kuti chinamato hachidero kuti kunamata kwacho kumwe unoona tikonyanyisa nokuti zvezvichitaurwa ipapo ndezvimwe zvokuti haukwanisi kuti ungazvipindura zvezvingova zvavo ivo pachavo nekunamata kwavo asi pakugara kana wakagara paimba vanenge achidiwa munhu akanoshungurudzika but inochidomwiravo uromboti vanhu we kana munhu agere mumba achiti mumba umu handikwanisi kuraramamo nokuti munopisa asi imwe mcho achanda sere takafuka majuzi mumba umu munopisa mumba umu satani uri muno wakakurisa zvisingaiti mumba umu hamundombovatiki kana chero namachira acho anoruma totarisa torara mubhedhi rimwe saka machira anoruma munhu umwe sei zvova zvinhu zvinondogwadzisa ndiona kuti haipapa ndipane dambudziko hakungosi kuti kwanzi kugwadziwa asi zvinhu zvezvinoitika zvaunosakwanisi kuhwa ivo usingazviboni nokuti zvakazoitika ipapo kubva problemu iyo yakatanga chinoi kubata mari muruoko kwavo havachizivi munhu unongotambura nemhuri yake tisi tinondomira tichibatanidza mari dzemafizi evana tichitovatumira kavari kumusha taitovatumira nokuti takambovawisa last year ivo budi havana mbogara 2 months vakatopinzwa basa nemurume omwe munokuna uyu havana mboshanda vakangoti kuda vakangoshanda 3 weeks vakatosiya mari iri kumurungu vakatoti ndotoenda kuzimbabwe handina kurara mavoices evanhu vomuchechi aidondibhisana neni usiku hwese saka ndaakutodzokera kuzimbabwe saka ingati spirit yacho kuda chispirit kandi chinyi achidi vashande achidi vaite chimwe chinhu achidi vave nemukadzi achitodi vararame pavasvika vanotoita kuti panotoita zinoizi kukonana kwavanhu kudiva zvichiita sokuti zvinoinvolva ivo mukati kuti vaatakiwe navanhu saka chinhu chacho ngati chakatovapa nhamo zvokutoti chinoibasa izvezvi nyange kuti kavawisa kushanda kwacho hakubudirira munhu unenge achingoti nhasi akaona basa ikodoti handichakwanisi kandikaenda ikoko pane zvandinoona ndinoona nyoka soso yakandigaridzira kumaketi handikwanisi kuinda ndinoona chakati saka chinhu chacho ngati chakadova bloka kuti vangoraramira mubhotoro hapasina kwavanogona kuinda neupenyu munhu wavangochengetewa semwana so kushanda vanoshanda zvavo apo neapo zvekungoti zvimapeace job vombomira but still unodoona kuti munhu wakadochinjiwa zvaari zvokuti chero mari yacho vakaibata muruoko munhu une vana kumusha unodowa vachitoda kutenga chinhu chakati chisina nebasa kuti vatumire vana hazviiti asi munhu yavo kuti mafungiro ataivaziva vachiita kudhara nokuti munhu waitomboshanda mamaini muno South Africa indakadai vachitoti ndichakubhadharira kucollege chichi but vakatozochinja zviya zvokuchinja zviya zvokutoti chero vakaibata mari kai 1000 rands kana usidoti ndipei mari iyoyo ndinoviga vanoitora vakanotenga chimwe chinhu chisinga zvinhu zvacho zvakagara zvangovavharira upenyu hakusina kwavanoenda neupenyu nekudiwa naprofit ndo pakatangira dambudziko rose iroro sekuru alhamdulillah muzukuru wenyu manzwa tichitaura naye inshallah ndine mibvunzo yakawanda yaasina kundipindura asi ndanzozunzwa hanzvadza ichitaura kuti zvimwe zvacho vanogona kuzvitsanangura pane dzimwe nguva kana kuti vanogona kutanga ngotaura rega pane dzimwe nguva asi pamune dzimwe makuda kuvabvunza vanozoita kunge vaitanga kukangana marinzwa dambudziko remuzukuru mukomarobe dambudziko rinondisadzidze ndinofunga kuti achisvika achitaura ndangoti nhau yako mukomana inoda kuti isvike pamhepo ruzhinji rwezimbabwe nekunze kwenyika rione matambudziko atikusangana nayo kubva kumaprofits nokuti maprofits kana ari machechi avo vanokasta dhimoni so vachizopa vanhu madhimoni munoona kuti murume asafanire kutambura because munhu aicleana altari yaprofeti kuna kuti profeti vakaona chipo chemukomana uyo akaziva kuti chipo ichi chichandisumudza kusvika palevel yangu ndinofanira kushandisa saka profeti pavakamuti
achimuzora anointing oil achimuzomuputiridza jira pachichava tinoti sanda jira kana munhu aputiridzwa ari mupenyu akasacrifice kuda kuti mwoyo wake upenyu wake njere dzake profeti vakapedza vakatora alhamdulillah izvozvi paari munoona kuti mukomarobe chinhu chinorwadzisa ndiri kuti takagara panapa kwaita sekuri kuya shiri so ichida kuti muti vha kuti adisturbike kutaura alhamdulillah so mukomarobe kana kune vazodziva ava profeti wataura haana kuzodziva handiti because akandokasta iyeyu pachezvake uyu akapromiswa kuti uchaita motikari uchaita chakati nemukadzi wake wallahi uyu mukomana uyu so ari kuda kuti abudise secret ari kubva abata pamuromo saka muri kunetseka because ipakota kwandikuita kuno ari pakati pefight ari kutonetswa izvozvo pese paanenge agara ari kuedza kutsvaga kuti vanondisvikira sei vanoita sei iyi mukomanobe inonzwisa tsitsi tiri kutaura kuti profeti ava vakazviita pachena mukomana akapedza naye nokuti mukaona munhu achiti mukomarobe mukuziva zvakaitwa mukomana ndio inonzi casting izvo zvakaitwa izvi akakastwa upenyu hwake life yake yese zvipari munhu akabirwa njeri 1 munhu akabirwa dzidzo 2 munhu akabirwa mabasa 3 handiti saka spirit yake mudzimu wedzinza uyu achisina yakasiyiwa kualtari ndio saka akapiwa chipo chokuti aclean altari handiti so prophet vanotakura chienda kugomo kune izvi raibuda uyu raasinganzwi kugomo kune munhu kune nyoka yaiuya aisangana naprofeti uyu asingaioni saka paakakusvika pakudhubhuka utsi kwanga kwakuda kumubika mazvisisa uyu aiona ari kufamba musango yete angasvika panguva panokastwa munhu waisangana naye ndiye munhu wacho waifanira kunge achipedzera naye saka mukomana akatobiwa pfungwa akatobiwa njere alhamdulillah ndaitotarisa kuti mukomana inyaya kuti tiri pahotera dai kuti tawana nzvimbo yakanaka mukomana ndisati ndaenda kuzimbabwe taifanira kuti timushandire zvakasimba bhozi akaoma saka izvozvo tinogona kuchiva kuti achadai mukomarobe kushanda kwemurume kana kuti nokuti even munoona sikarudzi yake yakatorwa ndio pesula saka mukomana uyu munoti mimi munhu anoyamwiwa kukamiwa usiku sokuitwa sembudzi kuita semombe alhamdulillah saka tinotaura tichiti alhamdulillah allah subhanahu wa ta'ala zvinhu zvakaitwa naprofeti wallahi ndi profeti naiye futi angakuda kutaura profeti angasingasvike pauprofeti uyu bose uredi angatorerwa kare handiti nokuti chinhu chakachiviwa chipo saka nhasi unoyu mudzinza iyeyu uyu handiti angakuenda kundosvika pasacrifice yekuti angachabatiswa sort of ballpoint ovanzi Sinai up wallahi panga pachifa mwana kana kuti munhu mukuru saka izvo zvali pakati pekutagetwa izvo zvali kutonzi huya pane zvimwe zvinhu zvinouya pane chimunhu chinouya chirefu chino chakabata banga chinouya paari ukomana saka chinhu ichocho nanhasi kana nhasi uno chinhu chake chasvika patanga kusvika shiri ndakagara iye atarisa mudenga apa because uyu ziso rake rinobusakasa apa ziso rake rinobuda panze anoona zvinhu zveso handiti ende paari izvozvi kana akakutukudza kuti chenjera pasakasvakasata musafuka dari kunyepa saka chipo chekuprofita chipo chemudzimu chakatorwa handiti maona manje saka dare remukomana mukomarobe rakakura saka zvakuda veukama vagare pasi isusu tari kuno kusouth africa tinoya zvemadays asi hondo riva nemurume uyu inoda kutombogara pasi padare odya mushonga tomubikira gate handiti upinde mugati chivano podaidzirwa dzino redzinza rimukomberedzi kuti jita rakafukidzwa iyo anointing oil yakazorwa anointing oil ndio pavaizorwa haanazorwa anointing oil yakamupisacho akazorwa ropa profeta achitenda kunozorwa achinyepa fokofoma alhamdulillah
Zvinotsamwisa. Hai zvinotsamwisa. Ava makore munhu achidzokera sure paupenyu. Watamsura Abati. vangati vakagara. kwandidaidiwa naprofeti Vanyaya. So inini mukomana rega ndikutaurira ndichiti mukamunzwa achiti pane wedhiri abudisa kuti profeti vakadaidzwa naMwari uye asataure muromo wakapusa matisiza bhosi akangototi akadaidzwa naMwari ari kutosimbisa ari kutonzitaura kuti ini ndakanaka ngatama kuti profeti vakaipa bhosi kurwara kwacho kakabvira muchechi saka anozoti zvanzi ndakaona saprofeti ari kuudzwa nechinhu kutotaura so Nokuti paripo paamboda kutaura siwangozvijeka. Chero vakada kurondedzera dzimwe nyaya vanorondedzera vakangotaura chinhu fast ukazobvunza kuti mati kudi odo chinji saka profeti wake hauna kunaka profeti wako iwewe wallahi ini ndinchakona ndikutaura kuti profeti wako ari kukuteerera izvozvi kuri kufamba zvinhu hazvipinde pandiri manje ende profeti wacho ungati wakashanda nemukadzi because chero mukadzi wacho unoratidza kuti unohla kutaura kuti panyaya yakatanga haachekutaura vanhu vakaudzwa kuti apa neapa musataure mukangotaura munofa iye ari kuve mukadzi wacho ariko kuzimbabwe munhu unotori nemba nemusha saka mukadzi ari kumusha kwake hai mukadzi uri kumavoko edu isu auchiri kwedu kumusha saka iye ine mukadzi wacho vese tinovada kuzimbabwe toda kupedzera namushemushe kana mwedzi anogona kugara pamba pangu richimurapa kusvikapora profeti azoita ndozvinoda kuti zvichiva zorori nokuti taedza kufamba chero ivo ivava vani kuri kuudza kuti vakafamba kuzimbabwe uko vachifunga kuti zvichaita but pamaifamba kuzimbabwe zvainzi kuzimbabwe ndakatombosvika ndaimbosvika hangu kuna mazibaba ambosvika kuna mazibaba then ndikambosvikazve ndakangotaura navamwe ndiraudza kuti zvainzi chii vachikuprofiti ing'anga yakambotaura neni yaiti yakaona chii panamuzoro yakanditaurira ikati ndiri kuda kuona ruoko rwokuratidza kuti ndagamuchigwawo nevakuru kubva kumusha chero ndakuenda kukereke ndotumwawo somwana nokuti kana ndiri kuvakuru ini ndiri pasi pavo ndiri mwana kana ndichindawo ndowandava kuziva kutiwo ruoko rwavakuru vepasi chigare vandigamuchira vakuru vakakugamuchira koprofeti andakugamuchidza chii chodogamuchizo profeti handifunge kuti pane chaangandigamuchidza makatogamuchidzwa kudai iye chake chakatoita wakatopedza rake basa chake iye ndechokuti kana kuti iye unongogamuchirisa ivo vanenge vachiuya kukerekewo vachiuya vachimusabmita ini sezvo kuda iye andishakusabmita nokuti man of god haungati munhu akagara 10 years muchechi yako munhu wava nedambudziko upenyu hwake husina kwahunoenda hauchamucheki plus mavhiro makabva sei chaizvozvo pachechi pa mavhiro endakaita ini ndakazviziva kuti profeti havangagoni kupedza basa rose nokuti vakabva vagara vadodi vachiratidza kuti vakonana vakugara samwe kuzouya kwavakaita kumusha makaoneka profeti ndakanyatsokutaura naprofeti ndikati profeti ini ndava kuenda kumba ndanyanyavo ndagarisa mukereke profeti zvaakangoita akangonditaurira kuti okay ndazvinzwa kuti wagarisa mukereke raiti haungaendako kumba asi kuri kuti vaikurambidzai pese vari kutaura kunoti vakada kusvika paasi ndomarondedzerera vanongoita akada kunoti asi abvatara kuti pane chinhu chinovavhara chokwadi asi iye zvake ndichida kunyatsokutaura chokwadi ini chinhu chinondiita kuti ndinyatsokuti ndisanyatsokumuvona mandiri inyaya yekuti dei zvazvichiita
process yacho yenyanya yareba chero dei kwacho kwanga ari matambudziko iwawo dei angoitawo kwechiduba chocho then upinda pane chimwe chidanho kana kuti dei kwacho yanga yavangove kuti ndoshandira handiti then ndotanga kushandirawo in time chichini ndozvawaida kushandira izvozvo zvaasinogamuchidzwa naprofeti wabane zvokushandira izvozvo ndezvawakatsamisa naprofeti kuti wakatadza ndozvakaita tikakonane ndozvakata kutokonana kuti ko aiwa pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.